Vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF vatotanga so tirikuona aiwa vana mukungunugwa votanga kufambisa mashoko ekuti aiwa kumusi uko muri kuona kune mutungamiri wenyika aiwa Mazidamudzo Mnangagwa konzi aiwa vana Putin votoindoza aiwa Idi Mnangagwa in the SADC chairman kuti aiwa ngatonge kusvika 2030 sanapinda mashoko atinoona kuti mashoko arejectwa nevanhu zvakanyanyisa vachiti aiwa vana Putin dai zvavo vaiziva the conditions in the situation in Zimbabwe avaimbotaura zvinhu zvakadaro sanapinda mashoko abudanyirwa panapa tobva subscribe like on the bell kuti tivina panapa pahendo yamukungunugwa anobuda chiposta mutungamiri wenyika muchimuona aiwa ari kuMoscow zvamuri kuona zvabudanyira achiti reports from Moscow Russia are saying that President Putin has endorsed his counterpart the SADC chairman to remain in office until 2030, citing his own 21-year leadership in Russia as proof that longevity and power fosters greater development and continuity in the national progress. Ndomashika kunekwa panapa namukungunugwa achiti aiwa ukaramba uri into power aiwa zvinofoster development yakanyanyisa pamwe chete nenational progress ndozvikaitwa namukungunugwa achiti aiwa ndo maadvices ari kuachipiwa nana Putin. Tuna vanhu vanoya mucomment section vachibudanyira achiti sometimes you are very careless. Do you have any rules in this whatever you call it job of yours? It's only two generals havana kumbowanda, so be very careful young man. Vanopinda mukungunugwa vanopinda vachiti zvoda kuwanda kwei, vanopinda vachiti your stupidity is getting worse. Putin aite zvinhu zvisipa basa. Vanopindawo achiti only if President Putin knew. Vanopindawo achibvunzawo achiti which office aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe yamufanira kupinda aiwa achitonga till 2030. Mashoko ari kwatiri kuona kuti aiwa ari kuachibvunzwa nevanhu aiwa vanhu vachirejecta the 2030 aiwa plan yemutungamiri wenyika. Amene iburitse mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.